na dzimwe dzinobva pachipatara nyaya yekupumwa nabangu saka ndadzoka zvemudare wakanopiwa tsamba yekuti wauye kuno kudare asawa sikuru. nyaya iyi takamboitonga handiti takamboitaura nezvo tikati kuti vanhu vakakupumai kuti iwe uri muroyi ngavauye vatsanangure zviri pachena pajekerere. Saka zvamauya nawo uri kuramba kuya kudare vari kuramba anga atendi kudare iwe ndako utatiroya ende pedza mari dzako yoyini handina mari nditambise kunoda wakapuwa samaniti kuti wawe kuno vari kuramba vati handiendi kudarika enda unovaudza waite zvavanoda kuita ikoko. Saka pandakadzoka uchipinya muda wazondishedza akati uya kuno kundikaenda wakati wakaendesa nyaya yako kwachipisawo nyama ndikati zvikanzi ndandafunga kuti nyaya yako ndigadzirisi ndipedzisi ndikati achiita zvamadini zvamandishedzera ika ndakaenda dzinenge 2 times nyamuto wacho haasi kupedzisa chinyaya. Saka ndangotega ndidzoke sinzi nyaya ndakanga ndaivinza kunoku ingopedzisirwa ikwasawo nyama sezvo imimi mungoramba muchibhadharwa mari naJames Nyambondo. Inini hangu zvokuti imi mubhadharwe mari mudye inini ndawesita mari dzangu dzakawanda izvi zviri agora ndichingofambira nyaya yewani mari yandawesita yawandisa panongoramba chitongotaura kuti hamuroyi makamuona akazoendepi paakazoenda makaona nyaya yakabudirira nyaya yakaibudiriwa nokuti muroyi. kuna mambo Nyamutoko yakanga yatongwa ichinzi Panyamuti paaitonga iye asati apiwapi mari maifara kupiwa uto akangati nyaya yenyu takuda kunywa default judgment sezvo munhu ari kuramba kudini kuuya kudare munhu kuuya kudare sitonyola default judgment yekuti anotongwa chero asipo mapurisa unomusunga ndopabhurisira yakaitwa Nyamuto. Indo pandakadzoka kumba ndichiti Nyamuto achandishedza ndigopedzisa Nyamuto ndo pandakandoti akabhadhara mari 250 yekunzive chivharamuromo asimudzire sekesimudzire panyaya iyi ndipo Nyamuto akangogarawo svika ini ndauya kuzoripota nyaya yangu kunoku. Saka Nyamuto pakandoti ndauya kunoku ndopakanditi uya kunoku pedzise nyaya yako ndikaenda ndikasvikaiko kakati nyaya yako ndakafuna kuipedzisa chidzokera henyu kumba nyaya yenyu chasandinyola default judgment ndikati ko default judgment yacho munonyola ndisipo here akati ndinonyola usiku chizokufonera itozosangana kumba kwake iye kwaNyamuto kusiri kwaanogara ndikati alright vazofona chiti musemando yasangane kupi kwaNyamuto kumba ndo mapurisa akatoenda kunotora zvinhu zvemukomana uyu uyotora zvinhu zvako ndikaenda kwaNyamuto ndikasvika ndiripo ndikamufona kuti ndaapo panzvimbo zvikanzi alright akasvika pakuzodzima foni anzima kutondinetsa kusvika mutondifonera ndikati alright ini ndauchingodzoka kwasaunyama kwandakasiya nyaya yangu sezvo imi makangotadza kuipedza ndosaka ndadzoka futi kuno kudai nokuti iye wacho ari kuramba kuti handiendi kudare vangu vauye mapurisa acho watore zvaunhu zvauri kuda zvacho. nyaya yakatongwa iye achinge aitonga yakaitonga achizvaiti imi munobhadharwa here kana kuti makapumwa kunzi muri muroyi munofanira kubhadharwa kana kuti akati hamubhadharwa nokuti inini kuda kubva tatoiona nekuigadzirisa nyaya iyi kana yakatongwa namambo Nyamuto akakubaiti kuda kukunyorerai judgment yezvinhu zvamunofanira kubhadharwa imi hamuna kuzoenda kwapuwa judgment yacho. Akanga ndinoda kunyorerai judgment chichaja imimi zvinhu zvamudenge muchidini zvamuda kubhadhara ndikamuti inini mari yangu yemaexpensive madhays acho isati yasvika pagore noti nyaya iyi ane gore so mari yangu yanga iri $320 ndikati inini mari yandashandisa $320 nekuti ndaiti inini baba wangu namama wangu nevamwe wedzinza tichienda kupi taita kwaya mabhaiki. Saka nyaya yangu mari yangu $350 inini wacho kundipumha kwakaita nondipa
mombe 3 zvikanzi alright mimichenda ikumba tozodini tozokuudzai tikadzoka kuno nyamutendo pakabva amushedza iyi novanzi inini mimi chipi chiona nyaya iri panapa ndekuti inini ndoda kuti nyaya yangu muivhare chioi $250 uyu munhu musamusimudzire nyaya yake ba chero akaenda kana akaya kuno kachindibei tsamba yetransfer musamunyorere shonyamuje ndo zvaakaita akatera nyaya yamari yakapiwa ndikaenda ndikati kana makundikana chindinyorera yangu tsamba ndoenda kune rimwe chidare akati handikwanisi kunyorera tsamba yekuenda kune imwe dare nekuti nyaya yako ndini ndinayo ndopandakasimuka inini kubva kwakaterera ndikaya kuno kwaSaunyama ndikanyoripota nyaya yangu akazondishedza ndanzokotoenda kwaSaunyama akakupa tsamba ndakasvika ndimusanangura semamiriro akaita chinyaya akati alright kanoenda kwaSaunyama ikoko tichaonana ukango ndichaona zvekuita inini ndikati alright vanangodzoka kumba chiuya iwe tisangane kwanyamute kumba kwangu muse iri mandi ndikaenda mandi ndikanoswera ndiripo ndikamufona zvoma 10 ndiripo panzvimbo koma apato zvikanzi ndiri kuuya kubvawo papoma 11 kusvika dzima foni yake nanhasi ndikamufona handireceive call yangu akasvika pao nditi aenda unopedzisa nyaya kwaSaunyama uyu wachona ndikasangana naye chero pamashops anoudza kuti kuzvipi zvoko zvakazoita iyoyo still kana ukaenda kwanyamute kwacho hakuna nyaya inobudirira chienda kwaSaunyama kwachoko kana une simba Saunyama yekuti anokwanisa kuzondisunga tsamba yake ndakaiona asi akudara ndisikudini ndisikuenda tambisa komari dzako iyo ndochasara uri panapa saizvozvi ndaane gore ndichingofambira nyaya yawani asi pamufamba pesa panditi nyamuta akati mozoanitora chake nomusina kutora ndora kuramba kunyorama haachadi kundinyorera default judgment zvinhu zvamakataura zvinofana kubhadhara unofana kubhadhara akati andi unofana kubhadhara mozoanitora chake nekuti uye obvious nekudara ane mhosva kusaka kwake kudara kuzata nechi ane mhosva nokuti nyamuta akamuti iwe uya kudara mochiofamba kamochenesana kuti iwe uyu akauraya mwana kuzveshuwa here kana kuti iweyo ndione chi une mhosva kupfuma munhu zvisirizvo uye akati nekudara ndiuiba nokuti ndikuziva ndii ndine chi ndine mhosva asiya munhu akauraya mwanangu akauraya nechikwambo chekastori ini ndaingotaurawo saka ndakuziva kuti kutaura kwandiri kuita munhu zvichamubata kuti anokwidza dare saka yakuchikwirire chii dare ngagare kumba kwake paita kuti dai manga mauya nejudgment rabva kuna mambo Nyamuti mambo Saunyama ona judgment racho nekuti izvozvi kuti waitonga kana kuti wakupei judgment nokuine rimwe judgment ravasati waona kuti rakatonga sei inonera uye haabvumi uyu ari kuramba kakundipa judgment nekuti akapiwa akabhadhirawo dare ari kutoramba chero tsamba chaikutransfer kuti ndeye kuno kwakandirambira ini musaise kuti haabvumile kuti akabhadhirawo dare uyezve hamuna kuona mabhadharirano awakaita mukateera mweya wemhepo watambobva kutaura muno ndambobva kutaura mweya wemhepo muno dai manzwisisa kuti mhepo inovhuvhuta inoenda nepasisiripo kubva mashoko evanhu vachikurudzira kuti iweka murume wako ari kukuramba ndekuti uri muroyi vakaroya nhimbi nanhimbi vanhu vari vabangi mumanzvo vanenge vachikupai nyaya iyo saka vanhu ivavo vanokunyikai havasi kuda kufara nezvamunoda kuita inini taistraight kuna chief ndauya mambo ndauya kotora judgment yangu vanhu vaya havasi kubhadhara apa saka matindoita sei mukutomutaurira nyaya makasimba matindoita sei ndamboti nyaya yangu ndihere kuna mambo Saunyama but mambo Saunyama ari kuti kana yakatongwa neumwe mambo hatifaniri kudzikisirana apa zvaanenge akatonga uyu ndo zvandichatonga kuno zvese zvamukutaura izvozvo ndakazvizama zvese zviri kuramba ndakunga paakanditi unoyatitora unouya kumba kwangu ndiye akanga atondishedza ndikadzoka futi kumba kwake ndikumba kwake ndoita kutofumira ku4 o'clock ndichisvika pamba pake tiri Nyamuta anongoramba chingodzokera muromo kuti ndichakunyora default judgment ndichandinyorera rini saka ndoti ndidini nini ndapera kudzimwa mari ndaikwereta iyo zvidhinasi ndiripo pastage nere yagore nyaya yangu ndikufambira ndifunga ndakasiya padare renyu panapa ndine nhumbi yemwana mwana kutotanga kutofamba nhasi ndichongondienda unodzoka enda unodzoka enda unoenda unodzoka ndosvika rini ndichingoramba ndichingofambira nyaya ipapo imari dzedzane ndichishandisa saka chero ndiite kukwira mumuti Nyamuta haasi kuzofakadara nyaya yangu nokuti nyaya yane nguva chero ndikaenda ndichida kuchema ndinenge
chero ndikaenda baba wangu ini munhu mukuru ndipungana kaya bike ndikati apa mwendikana na baba kanogona kudini kudaira nyaya iyi asi akangoshoka kubvisa mwomo kuti endai pako ndichagadzirisa ndopa ndakashoka mubvunza default judgment achinonyorwa ini ndisipo here akati endosa ndichinyora iyo usiku saka nindaedza kukutsanangurira daima nzwisai pandataura zvese kuti imi mukanyatsopa nzwisa pandataura munodzoka musarwadzikane munodzoka masvika kuna Nyamute ndauya zvandauya ini ndauyira judgment default yangu pana hapana kana iye aramba imi muchibva mamupa shoko rekuti oraiti imi kana maramba ini ndakuenda kuti kumangara nyaya yangu kwaMajor Street hamuchaendi kumapurisa maakutonanga kwaMajor Street straight mutotaura nyaya yenyu zvairi ndakatongwa namamboyu mamboyu akatsikirirwa akazodari akadari saka nyaya yangu hainozobuda nanhasi uno ndiri kungofamba asi ndakaremerwa nemutoro wandakapuhwa kunzi ndiri muroi zita rekuti muroi pamunhu izita rakashata ndokuti nyaya mukamutaurira kudaro zvinhu zvacho zvinoreruka anenge akutosa kuti mai wakaenda kwaMajor Street wakataura mapoindi wakutaura ini nditori nemhosva uyu ndaifanwa kutomba judgment yake ndekuti akapumwa hazvitombotenderi mwanzo ndokuti mukabva ikoko kamukanzwa kuti endai pane chaakatsika mambo yenu kana asina kutsika ndokutaura kuti ayo judgment renyega ndinyo zvamakataura zvese izvi motoenda kutorerwa kunotumwa chikonzi chinofamba chichienda ikoko hamuendi mega chinoenda chikonzi chinototaura tauya nepepa rakamira rakaristiwa zvakati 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 saka tiisirewa titakura ndokuti isu tikatanga kuda kuti yakatongwa namambo Nyamute ndobva ndaitonga pano bva ndatadza ini ndinotoda kuti ndikupei tsamba yokuti ibvai pano endai kwamambo Mutasa ndinokupai chitembi changu ndatonga munhu wepakati pakati asi atadza kunzwisisa saka ndakuchiti imiwo chizonai muri ikoko mambo ndopaanotambira wochitsanangura nyaya yacho yochionekwa andimona ndokuti makauya kuri kutaura kuti ndauya kumangara ndoda kumangarira mambo Nyamute hazviiti isusu toda kutaura kuti mambo chaanenge atonga ndochatinoteera chatongwa naMajor Street ndochatinoteera chatongwa neni Major Street ndochaanotaura kuti zvabva kuna mambo Saunyama ataura aiti zvakati ndizvero bvunza wemuridzi wemhosva wobvumirana zvoti hungu saka wauya kotaura chii muchiona manje kuti nyaya yenyu haina kwainoenda inongotenderera inonzi dzoka futi bheki modzoka futi muno mudaro handimanzwa baba wanda wasanangura kuti timbokwirai makomo muende kwamakaturika nyaya dzenyu pano handichagoni kudzibata ndokuti makamhanya kuenda mberi ini handigoni kuzvibata zvemushawenyu ndezve ndinoda kutonga zvinhu zviri straight handimbotendereri ende handiwigi chinhu ukataura makuhwa ndimhanda kutaura kuti iwe wataura makuhwa kuna nhingi ndiwe munhu wacho ndeuyu kunyepa here iwe taura zvaakutaurira wotaurawo zviri open zvakavhurika zvisi zvekumanikidza zvandiri kukuudzai ndizvo chaizvo bvai panapa maenda kuna mambo Nyamute ndauya ndoda judgment yangu panyaya yangu yamakatonga zvikosi kwese kwandiri kungeenda ndikuunza kuti dzokera ndimambo dzokera kuna mambo ope judgment mambo kana musina kuenda inini ndaakuenda koripota nyaya yangu kukoti straight imi ndiri muchaziva zvamuri iye ega anobva atozoona kuti ikanga yakwira uku yakwira makata handichaigona
ndokuti Nyamuti achadai zobva ati handina kumbowanyima judgment mai avo, handina kumbobvira ndavaona. Makutanga kuti makutakanike majistrate ibenzi, but harisi benzi. Munhu agara achitonga mhosva dzemumabhuku dzinoitika muvanhu, akuchitoroverera Nyamuti une mhosva yose. Kana uchitonga munhu mutonge uine justice, nyaya yakaswatuka yekuti munhu aende akavhurika. Nyaya yangu ndaifunga kuti pamwe ndichasungirira uyu pamutanda nekuisa ndindazvihenga. Manzwisi here mama? Ehe, ndokupedza kutaura chete. Apa hapasina kufamba, zvandiri kukutaurira kare, hapasina kufamba kwamuchaita futi. Nyamuti anotoziva mukati, iwe kana Nyamuti mambo kana maramba ini ndiri kuenda kwamajistrate, nyaya yangu handimangari kumapurisa. Mapurisa anoda chioko muhomwe, handimbopinda kamangara kwamapurisa, ndiri kuenda kwamajistrate straight ndotsanangura nyaya yangu zvamuri mambo zvamakaita. Matopedza nyaya uro inyaya yakashata. Ini ndikuona ikodzero semuchingo yamuri hwani, hamuna hama here? Ndifunga pekutanga pandakaenda kana mama, ndifunga kwandinobva inini kurefu. Hamuna murume? Murume ari ndingatosarawo pamba, nyaya yemari yebhazi izvozvi ndiyakutondinetsa kuti ndiyo kuno kuti akawanda. Kuti ndichakwira bhazi kubva kusvika munyanga, ndichibva munyanga kusvika kuno. Saka tikafamba tiri 3 kana kuti 4 mari yashatizvegoni inenge kwandisi. Tedzera yazotaurwa namo. Asi panzira ndinoita nyaya dzekuti unopumha unoitwa chii home affairs zvinoita kutonga kumatare amadzimai koti nyaya dzacho dzoti nesekunzi uri muroi dzodzika futi kuno. Apa ndiri kuenda kunoripota nyaya yekuti ndakapumha here kana kuti ndakunoripotera chipi Nyamuti. Ipeta ndakunzwa kuti munoripotera chipi Nyamuti here kana kupekera kuti ndakanzi muroi kachinzi muroi unodzoka pachipi. Ndotistuka nhasi ndikangobva panapa dare rake nenge riri kwamangwana Saturday ndogona kusvikira mpaka kanongodzoka kuti enda mbonyi ndichasara ndichikunyorera. Makunzi endai kumba kwenyuka ndosara ndichikunyorera imamba ndipei ripoti wangu ndiende ndakabata ndochienda kumba kwangu. Last time pandakabvako mapurisa akanga kuti kana matimimi mudonyo wadefault judgment ngatichiti kuti mangwana muchitituma toenda kupi toenda kudai. Asi akapinda mapurisa akati kana ari mangwana haaiti nokuti mota ndoda kushandisa mangwana sana. Makomana acho ndobva kuti saka mati tiende rini tikanza ngatichiti zvemanje. Mapurisa acho ndiwo akangosiwa akangohenga naiyo chifu wacho chifu kuti aite action yekuti wakomana tiendei kuno default judgment yacho ndeiri. Haasi kukwanisa kuti arinyore chandizvozva kuti ipapo apo kuti nyaya dzachida kundinetsawo. Aiwa, asi zvandakutsanangurira ndozviri straight, ndozvinhu zvakasununguka zvekuti iye anobva atoona kuti kwayaakuchizoenda yakwira makaya. Nyaya yeuroi inozova diki panyaya yekunge yaakumusoro. Handiwana mukasvika uno mambo ndauya inini ndikuda judgment yangu kana ndotora ndoenda nayo wana wobhadharwa ndobhadharwa kutadza kwangu. Munhu akandituma uyu haafi akaramba kana imakuramba mambo muri kurevei. Iye anotozviziva ndikangoramba chete imhosva iyi haambofi akaramba because taatiri tese musi wechitatu munyanga tichipuhwa mitemo iyoyi yatiri kutaura nezvayo panapa nhasi taatiri tese. Anotozviziva kuti ndikangodari chete zvinhu zvatoshata.